Recently we talked about the Flare Summit and on Kokonzi. This Flare Summit iri kuitwa mwezi uno wemuna June from the 17th to the 19th of June muno mugora 2025. Panguwa ino pobuda ma fresh details ekunzi aiwa the first lady amaekuzilia Mnangagwa kunzi vo replacewa after kono Kokonzi vombonzi aiwa ngavambodzokera kunyika kwavo vamboresolva ma issues ari kono Kokonzi ari kuita kuti nyika yeZimbabwe itadze kuenda kumberi, ma citizens asafe vachinzi hapana zvaangatidzidzisa ivo vachitadza kuresolva ma issues munyika mavo. Sanapinda masviko amudanyirwa panapa ndipo subscribe like on the bell icon. According to Gambakwe News, panapa tona this headline ramuri kuona kudanyirirwa nchinzi Auxilia Mnangagwa replaced by Rachel Ruto at Flare Summit. Vano yapanguva ino vachiti Auxilia Mnangagwa replaced by Kenya First Lady at United Kingdom Summit. Panapa ndo masviko ari kuda panguva ino achitaurwa aiwa neGambakwe News. Matora masviko achiti aiwa amaekuzilia Mnangagwa voblokewa after taona kuti maZimbabweans ari kunyika yeUnited Kingdom vanodemonstrata said this recent post ramuri kuona rakanzi charity begins at home. First Lady, before you come and address on development of women, fix the social and economic welfare of women and the children of Zimbabwe. Hospitals are dilapidated and there are death traps. University lecturers are underpaid. Children are unable to have basic commodities. Mashoko ari kubuda panguva ino atikona kunzi amaekuzilia Mnangagwa voblokewa aiwa United Kingdom, and now according to Gambakwe ari kuti vatoreplacewa na First Lady aiwa veku Kenya. Mashoko ari kubuda panguva ino atikona kuti aiwa UK haisi kuita zvekutamba, yakagara yava pama-warnings. Panapa tichimirira kuverifyiwa kwenhau idzi tinyatsokuona kuti aiwa ichokwadi here ichi kuti aiwa amaekuzilia Mnangagwa aiwa votonzi role yavangaifana kuplaya it is now being played aiwa na First Lady veku Kenya. Tiudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi pakapinda comment section medu mafunguro enyu. Musasubscribe or like, hit on the bell icon.